kulendi. Sangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu one chivhitivhiti patinokupai nyaya nhau dzese dzinenge dzichiitika munyika yekwedu without fear or favor. A lot is going on izveso ndakutotanga totaura nemi izvezvi todati mumboteerera pane zvinhu zviri kutaurwa naambuya ava mobva mandiudza kuti muri kuionawo sei. But isusu Women's League yeZANU-PF tinogona ende tinotyisa. Ukasatamba nesu chaizvo uchitaura nesu zvinozwika obva watoziva kuti tinokunoka out. Ambuya muri kuona iva vanhu vanonzi Mabel Chinomona vamwe vanotaura zvakasiyana siyana aiyowe mukadzi wavo angari bhebhera Mnangagwa angari chakati zvakawanda zvinotaurwa zvipere but without wasting much of your time tiri kuti chiko imessage yavari kutaura kuna VP Chiwenga kuti ukasashanda nesu zvakanaka we will knock you off tinokubuditsa mugame fana kutaura nesu mushe I don't know kuti saka Women's League ndoyako ndikina zvinhu because inini chandiri kuona Youth League yacho iri kupuwa mota, Women's League yacho ma affiliates, Women's for Young, Women for ED, what the list is endless. Chiri kungoitika ndechekungoti vari kungodzana kuti tese tinodawo kudya ende vari kuonesana kuti zvigananda zvamunenge muchitaura tinenge tichizvida, so they rather choose tagwirei chivhayo over VP Chiwenga. Ndo zvinhu zvavari kutaura panapa kuitira kuti because these guys ndo ma foot soldiers ende ndo vanhu vari kumhanyisana nekusimbisa nekutsigira vachitsigirani Mnangagwa. But onaika zvinhu zviri panapa muri yeZimbabwe ini nandinyasi mumwe munhu waya anoda kunyanya kutaura zvinhu zvakawanda because pane nyaya dzimwe dziri kubuda dzekuningirikina after vadhererana kudaro ka VP Chiwenga akaplayawo role yekuti anofanira kungorespect in the party, but these guys because of money mari yakatombotadza kushanda panguva yaMugabe because Mugabe anga nezvakewo zvigananda. Handiti muri kubata point yacho. Now izveso pane imwe issue iripo iri kutenderera advocate Fadzai Mahere naTatinda Mavetera zviri kutatsurana zvisingaite on X. Nyaya iripo ndeyekuti uyu ndiye akatanga akachitaura kuti zvoni uyachite dhiri tigotete tidonate ma laptops muzvikoro zvati zvamakadzidza imi mudonate half isusu tozozadzisa pamunenge maita se masira. So Tatinda Mavetera ndokuposta ari pastate house achicelebrate mota dzanga dzadonetwa naWinky Ochivhayo through Emerson Mnangagwa achitaura kuti zvoni mota dziya dzaningirikina it was just a celebration. Mahere ndobva abudikira akati right tikunzwei futi muchiuya muchipema panapa muchikumbira malaptop ngazviperereko we need new leaders. Pasina nguva Mavetera ndobva apindura akati tikunzwei futi muchitaura kuti zvoni we need new leaders. Imi makatiza kuparliament zvese nekutiza mapato enyu ndobva adedzera kuti we need new opposition. Ndokunetsana kuri kuitika iko zvinezvi streets ese social media but onai zvakawanda zviri loading akawana tinopedza here vanapa because ililika pane chimwe chinyaya chiri kubuda futi apa vanhu vacho varingokandirana it's joker after a joker after a joker. There is this issue that is going on right now in the streets. There is this issue iri kutora nzvimbo pazvinhu zvese zviri kuitika inova iyo the issue iri show ya Japreza and Winky D pari kunzi that show yakatotanga kutoitwa pachizanu that show kuti organizwa kwayo ruoko rwezanu rakatoitika pakuorganize chete pamaorganizers. So pari kunzi pakatengwa mota ichada kunopuhwa Winky D ari pastage achinzi you did a very good job saka takukupa something because Japreza akapuhwa dzakawandisa sakanzi these guys they want to capture Winky D and this issue will be the trending issue, the most trending issue patroners inyaya chanetsa because Winky D, we know Winky D. Myself I support music ya Winky D zvekutodaro zvekurevesa chazvo. I'm a staunch Winky D fan because music yake inena hangu handingoteerera music yemunhu chete vamwe tinongoteererawo music yavo ngoti ningaimba chakati ningaimba but inini ndinozofarira izvo maitira ake maprinciples ake. He is a man of integrity. Zvisina digitara angu kani maoko angu siya and atore zvinhu zvekupuhwa zveshuwa akapuhwa anobva ataura kuti okay this where is this money coming from? It's coming from chakati. Yes, saka kana iri kubva kwakati I receive it with thanks because anobva ataura kuti kana iri this nigrikin ma show organizers I receive it because I'm not getting all these things for free, but it's not money that can make you be a better man
uri kuzviona munhu anoti anongotaura chingodingana so zanu pf yakatosvika pakutomuvengera zvinhu zvese izvo zvowingi d but pari kunzi this time around vakamugadzirira kuti vari kuda kumutrika hai chekuseri so ndo nyaya dzandiri kutambira iko zvino zvemastreets esocial media handisi kuziva kuti dzinopera sei mhuri yezimbabwe but garai makaziva anytime is tea time and anything can happen. Unozongonzwa unzi got wako apuwa mota Kulian TV team the asi vanhu vachishamsika Kulian TV aichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha everybody say Kulian yeah information is brilliant yeah everybody say Kulian